mainini makadi zvenyu kwedzi makadiwo ndipei tinzwe ndimira makabura nyowani patauni hanzi makaroorwa pamwe chete namai venyu makazvigona sei hai ndakaroorwa pamwe chete namai vangu ndozvandakangofarira izvozvo kuroorwa pamwe chete namai vangu manga musingatori baba ava sababa here maivaona sei kubaba ava makavatarisa yezvi nezvi ndakuto vangu vativo dzidzi dzidzi semurume wangu hasibhandi yangu chaiyo chaiyo makagara muchiyemura murume wamai here zvakanyatsofamba sei kwamuri kuti munosvika pakuzonzi matorwa nababa murume wamai nokuti baba murume wamai ndibaba ka munhu agara ane chiremerera munhu agara anotyisa imi makazvigona sei kupinda mublangeti nemunhu akadaro vaichengeta mai vangu zvakanaka saka ndakangoyemura kuti ini ndingangokwanisa kuchengetwawona baba kwaakutovada nemwoyo kwaakutoperera kutosvika pa